Form 1 learner ozviuraya nekuda kwemwana waheadmaster aimuchita. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, nyaya yandauya nayo pano inyaya inosuwisa, nyaya yemusikana ane 14 years dzekuberekwa uyo akazvisungirira. Ko why akazvisungirira? Chii chakambonyatsotora nzvimbo kuti ange achizvisungirira? So nyaya yacho yakamira yakadai. A 14-year-old Form 1 anonzi iye Alicia Simango akazvisungirira neZambia mubathroom umo akazoonekwa nababa vake nemusi weFriday 14 April 2025. Baba vaAlicia vachitaura vanoti Alicia aiva aine kadhayari kake kaainyora zviri kuitika mulife make, umo vakazodiscover kuti Alicia ainge azvisungirira nekuda kwemukomana wake anova mwana waheadmaster aimudouble crosser nemumwe musikana wepa same school. Pamusoro pazvo aiti musikana wacho akamumaka. Ndo zvimwe zvakakontributa kuti ange achikomita suicide. Ladies and gentlemen, ndinokumbira kuti mungonyoro mucomment section kuti rest in peace kuna Alicia, mwana akazvipfuudza nekuda kwerudo. Muri Zimbabwe zvinhu zvinongosuwisawo kuti mwana wako, mwana mudiki, ozvipfuudza here nekuda kwerudo. Ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. More updates are coming.